Pastor Sean vanova ivo vari kunzi ndivo baba vaBeewezhira according to mapictures nemuchato watakaona vauya vachiclarifya kuti no havasirivo baba vemwana uye Tatelicious angouyawo achidhomoka ndokuti beewezhira endesa mwana kwava Mutarisi nekuti ndivo vakakubvisa umandara vakakupa mwana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zviri kuitika mumastreets umu guys ka zvakaoma. Pabuda a long audio pastor vachiclarify kuti ivo vatori sekuru vemwana uyu uye vakabatsira B to conceive, but pane zvakawanda zvaitika mulife make zvokuti havagoni kuzvitaura, so vari kuti ivo he just helped B kuti awane mwana, zvimwe zvese ranga ratongovawo drama. But his congregation in Pretoria actually knows kuti hapana iri kutambika uye pastor vachiri single. Nyaya inozorwadza ndeyekuti kana paitika maskits akadai nyika yese inobva yangotanga kuti beewezhira taura chokwadi kuti mwana ndewani, vese vanhu vobva vangofunga kuti zvechokwadiwo mwana ndewa Pastor Sean. So pastor vari kuti it became very difficult to come back and clarify kuti no guys, this was just a skit. We took that video or actually the pictures that we took achinge emuchato, it was for a campaign yaigadzirigwa zvinhu zvekuchurch. Vari kuti zvakare pakazvaka mwana waBee vakataura vakati this is a house of miracle, something like that. So it was more on helping B, but at the same time vakabva vangocompromise on his ethics, and he apologizes for that, and he actually made sure that the audio was very, very clear. Of the paid signals which are being sent out there concerning my marital status and the bad image that people are trying to picture out there, I as a monster, of which I am not. So number one thing is I'm not married and I've never been married. I don't have a child. So what happened is it last year? Yeah, we shot a video called Level to Level. So when we shot that video, we took the pictures. I'm sure Pastor Eliza, Pastor Simba, what the whole crew whom you see on the video, they know it was just a music video. Then around that time, B with the private life, which I don't want to talk about here, got pregnant, which is a testimony. I, as a sekuru, I help people in those areas. So I can never be a person who is bad in any situation here because I helped in. Otherwise, she was supposed to give a testimony, but because our ministry is being followed by people who like stories, but I am the uncle of that baby. I am the uncle. It's actually our veJiam testimony. That's what you need to know. Even if you check the first post that I did when we reviewed their pregnancy, I posted with Muzinda Wembereko. And in as much as I tried to send the signal, first days people kept on putting their own narrative and so forth. Then we ended up just flowing with the water as people wanted, like just for content, because it was something which was good for the content and good for the publicity and so forth. But now it's time to clarify things, guys. I and B, we are never enemies. We're good. I never impregnated her. She has a personal life. She has everything that I'm not going to expose here. To me, she is a... After this audio came out, B only responded pa wo pake akati ukaona wabvunza teacher weshona munguva yeshona zvausina kubvisisa mulesson rekuscience unenge wakutobaiza hatingaiti science nguva yeshona vanangu, sorry zvenyu, kana mune zvamunoda kubvisisa zvakangonaka kubvunza ikoko kwazvataugwa mopindugwa mopedzerana mozvisiyako, kana mauya pano toita zvepano titende. Ndo mashoko aB. She is not denying zvataugwa naPastor Sean, asi ari kungoti kana muine mubvunzo ikoko kwazvataurwa
dai mapedzerana musauye pano papeji rangu muchindibvunza zvinhu zvisina maturo. Iyo yekwaTatelicious ndeyake yaari kungotaura kuti iwe waBee unozotambura sei wopedzera wakutsvaka kuda kuekterwa madhirama uchiziva kuti mwana ndewava Mutarisi. Tatelicious abva ati iye ari kuda kudambukira nekuti loyalty yaanga inayo navaMutarisi yakapera uye kudanana kwavaita kwakangoperawo. So this time she mhene ikoko iyeye gurundoro ari kuti acha exposa zvese zvaingoitika between Bee naTinashe Mutarisi. But manetizens ana kufara nazvo vari kuti imimi samufundisi, why would you settle for such a skit if you know kuti zvine ma long term implications? Yes, you are claiming kuti Bee ane mhuri yake ane murume wake and all, but pese pamaita zvinhu izvi, even if it was good for views, even if it was good to grow your congregation just because you are allegedly married to a celebrity, hamuoni here kuti zvine a defamation of character kana kwakuzonzi maramba mukadzi? Mamwe manetizens ndo ari kuti wakadanana naBee zvechokwadi mukatoroorana, but marriage yaramba kushanda and you just decided to call it quits, but mashaya kuti mozvita sei, and iwewe semunhu of the cloth you just decided to come up with a story. Sean Gweta neweBee, you can't play victims kapanyaya iyi because you made us believe kuti muri mukadzi nemurume uye mune mwana. Hatina kumbotanga nekuti ndizvo, but you've posted my wedding pictures enyu tikati congratulations nekuti ndozvinoitwa. So ipapo you should have said something, but maida kuita mari and you kept quiet. You led us on, we gave you so many chances kuzvi-explainer, but maitoita worse kunyepa nekuactor. So ndikoko isusu hapana waunoexpecta kuti achati sorry. Isusu tiri kutoti wewe itoita kuti sorry alight, not kuti hey ndakunzi ndiri cruel saka ndakutongotiwo sorry nekuti ndingadii. Ndagara ndazviona ini zvechechi izvi kungwavha. Sean Gweta chai, the womanizer, the karachet, haachinji. Gweta, you are the male version of Ketina, and unotopumuka zvokudaro swaga atori nani. Tokuziva uchinetsa last number, and hunhu ihwohwo haungomuki wapera never. I once asked kuti theology wakaiterepi nanhasi hauna kudaira. Tose chokwadi tochiziva, ringori sowe rawakavhura kunyebera kuprofita zvevana zvaunoziva kuti ritori dambudziko musociety. So maclients unenge unawopo. Sean Gweta, tendeuka iwe, Jesu ari kuuya. Kuita chikristu chekubatira mukona yesaga kunge kiti ukwane iwe. Wazvimbirwa nemari yenhema dzamaiti believisa pano naBee muchida kutrenda wakuti nywenywe. Manje this time amulume hatisi kuzombokuririsai, ndo post yekupedzisira nezvenyu kwanai. So this is coming from one of the netizens ari kuti iye guys taneta nemi why muchida kudaro, and ari kuradza kuti they are talking from a point of knowing what was happening ane life yaSean Gweta. Ari kuzikamwa kuti kwai anofarira zvemadzimai, but iye pa audio yake, it was actually a very long audio but we cut it short. Ari kuti iye muchechi make anotozikamwa kuti he is a man of God and he speaks strongly against fornication and adultery nezvimwe zvakadaro, kukipita ma-premarital relations nekugara tese vanhu vasati vachata. So ndo zvaanonyanyisa kuemphasize pazviri. So nyaya yekuzonzi kwai akagara naBeewezhira kana kuti akachata naBeewezhira akamitisa pedza ipapo obvatiza mhuri yake, ari kuti bodo guys, he is not part of that. He is very sorry for causing all that confusion. He decided to go with the flow. His words are, I decided to flow with the water. Kuri kungoenda mvura ndikoko tichingoitira maviews tichikudza sangano, but chikuru chandakaitira Beewezhira chero paari anozviziva ndechekuti abatsirike panyaya yake yembereko. But what you need to know about Beewezhira is she is a married woman with a child nemurume wake.
zvakawanda ngatichizviregai. Sean Gweta atabuda pazviri, ranga richingoriwo drama.